Tumbe pachi. Ani ngozi anjaya. Isa yekishamwa kaombera kule. Kaboda. Masanga kutaurana. Unotamsa nguwa? Geza nguwa hii. Kazi wangu itaidana na tofauti. Kidarambo ilugara kumbusha mkunda. Anugara kwa chumbi ngati kufanya siku. Kazi wangu anyahasha. Engineer hasha. Saka si noise ya koti. Kabisa wakatura phone yangu basa tuzikonzi. Akatura imbi zangu na akatura imbi zangu ndakugara kwa wake. Izvezvi akatura phone yangu zwa 13 na akagara na phone. Saka zvinoizi ibi. Amoti takapinda una institution wani sama awore achikusana Para asa zungulisa akuza taradai. Zakwenda kongo mama Zakwenda maje chiki mungu. Amai ndiyo phone. Tunakuita zozi civilize. Munhu walochitirisa phone haina chuba nobody communicate ndilo zvimo katika ukata phone ututangira ipapo Mambo ya sura mwenye kawa. Ndio kwa mama makataba yao. Ndio kwa wasi tu. Akimwomba mjomba akataka akataka pia. Ni gomo. Choisha kana tumo. Mungu mkana msungu wa msungu mbamase ngurwapo. Mungu mkana. Ne gomo. Ne gomo ne ba. Alright. Alright. Ndio kuna. Alright. Next tutaona. Hapa ndio tutazeka. Amesha. Ai. Acha tutaitaura eti mbuti. Mpapo. Nini moyo takatanga ugara. Ataulisa ila mama. Takatanga ugara tise pera na July. Saka ufunga tichitanga ugara tise saka nditandina mukadzi. Mukadzi ndandinanya sitakaramba ndini. Haini nyongo chikura. Ufunga takabata iye yakasenga ma line like basinga line like zvikanzi tasiya zvekudhara takuda kuita zvinowani kufunga ratenga line zvinowani batatanga wegara tese kubva gore rapera kusvika mwedzi wapera uyu watabva saka kutanga kumwedzi wapera ndakashamisika mumwe wangu akaita 3 days asingauye kubva ndafona pamwana chiko zvikanzi mabasa ndoaita se aindikunda kubva ndatiwo zvikanzi asingasimbikuye ndofunga musi wacho ndakaswera ndakatarisa nditi nakuya kutosiya sati munhu akauya mangwana yacho ndobva ndazofona kuseri foni yaingoringa isingadai atova masikati makazofonera shamwari yacho akomwako asi kudaira foni chii zvikanzi ndofunga ari kubasa ndataafuraiti saka pavakauya mazofona makodzi vaiaona zvawasi vangasingafoni mangwana yacho ndobva ndazofona kwangu kune bhora kumai ndobva ndazofona ndikati andikuya chi kubhora zvikanzi pakaipa ndakati pakaipa pei zvikanzi mukadzi wangu wandakarambana naye 2017 ari kuno ndikati ariko kuchirudzi zvikanzi apa nezvavakayazogadzirisa mapepa yawo nezvekuaufu ndikati ko vayazogadzirisa vachisvikira kumba mukumborara chirudziko kuiwa nekuu zvikanzi aiva handisi kurara navo ndati zvinoita here izvozvo ndofunga ndipandakabva ndatsama ndatokata foni nguva iyo ndava ndatosiya zvandaichiita ndava ndatoita ndapinda munotoivaida saka mumwe wangu anga ari mukeni anotamba kuvura ndova ndasvika zveshuwa ndakaona mukadzi arimo ndobva ndati makadii zvikanzi atiweti mwari zvikanzi anditoda kubvunzawo kuti murani ndobva ndati ndiri muridzi muno zvikanzi muri muridzi muno muchirudzii ndikati inini ndine muridzi muno munoda kubhilivha here kuti muone kuti ndiri muridzi muno
zvikanzi ndobva ndati bhutsi idzodzo yapo dzamukona ndedzepingi ndedza ndobva ndavaratidza zvimwe zvinhu zviri mumba ndari mapeteni aindizva asi munhu wacho haana kubvira kuzidzai kuti ndine mukadzi zvikanzi mumwe mutsvetsva takarambana tane 9 years tarambana ndikati saka imini chiudzi chekuti munouya muoita 3 days muri mumba muno mumwe mukadzi zvikanzi ina anauza kuti ane mukadzi dai akandiudza kuti ndine mukadzi dai ndisina mbuvu ndibva ndati wo alright tinofunga takamboita kakavadzana tikambotaudzana tanombonetsana zvekutorovana tobva tazobuda uyu akabva atotanga kurongedza hembe dzake anga auya nesecho bva tanga kutorongedza hembe dzake mubhegi ini ndoona bvukuda ndaenda kumashops pandakadzoka ndikasvikira munhu akagara pansi ndabvunza musikana wangu andasiya akagara ndikati kuwanzi kusvikanzi avangotakura chizvinhu zvavo achiti ndikunogesa asi havana kudzoka vatakura zvinhu zvavo zvese ndati aorati ndofunga takabva tabuda ndikati andi ndatasiya ndakiya tu tobuda tikataenda ndaenda ava vazotera manheru kwacho ndofunga ndichingosvika kumba ubva wazotera zvikanzi havana kutaura ndobva ndati ini kuda kuti titaurirane chokwadi zvikanzi andiri kurwara ndaita sekuti ndatochorwa mumvura ndati aorite tobva tarara makuseni acho ndobva ndamukira kumafoka ndati chiya titaure nyaya tionesane zvikanzi ayo ndizotaura kana ndabva kubasa ndoda kuenda kubasa ndaenda zveshuwa kubasa ndaenda kubasa kwakazodzoka manheru vachidzoka musi wacho havana kuenda kubasa ndongoanogarisa mapepa eubhindura vadzoka tibva tatodya takutotaura tauda kuti titaure nyaya iyi pane munhu akafona pafoni asi munhu wechikadzi tobva ndatoti ndiani ko kutodaira kuti vanhu vasvika bhoa vanhu vakutorara ndiani zvikanzi kuaita sei ndikati andikuda kumuziva kuti ndiani watokata foni iyi saenda vakatora foni yenu ndaona yachinjwa password ndati kochirudziko zvakatanga rini but tichitanga kugara tese password ndaiiziva uyu zvese taingobudirana pachena kwe zvatanga rini zvokuti morambidza foni makachinja password makaichinja rini nofunga zvikanzi ndikuda kurare tobva tatonyana nofunga hapana akazotaura nyaya takada kuita kubvunzidzana mumwe wangu anobva akasira kuramo bati zvapera nyaya dzakawanda nai ndakupai mukana ndakateerera negomonyarara nguru unenge wazvikanganwa kutava haukazvikanganwa kutava asi ada chokwadi dzimai ezvizaitika handisi kuona mukadzariro munai zvakaitika vaushuda here nekuti wakabata chikuzvi chako pamusoro saka ndapedza akazobva ramwa bva atangotakura hembe dzake pijana maoko achienda nhasi kubasa bvatakura 3 mungobva auya bvatakura dzimauko ndikati koimi mutakura hembe chirudzi 1 madingotaura chokwadi kana usisandidi ngotaura kuti shamwari nandichada neshaa zvikanzi asi kukumbira kurambwa ndikati iyo chingondiudza kuti hauchada kana kuti utakure zvii saka ini ndova ndakatora foni ndobva ndaivika ubva abuda bvaenda kubasa aita 2 days asingauyi ndoba akazouya neshamwari yake ubva asvika ubva atobvisa vana vangu vari mumba zvikanzi chimbobudai panze ndakangoti sezvo mumwe wangu auya neshamwari yakada kuti itaura ndikutoona ubva atosvika pakutotora poti ranga akabata kwakutanga kupwanya zvinhu ubva apwanya redhiyo mamune redhiyo netv nemaplates angari pamusoro ese zvaapwanya zvokuti mubudisa wamamuko patakapanya yava kutozvisiwa katozvina intention yake nai amainuya tingatenderera zvinyata ndakure asi wapedza nguva ini ndinongodawo zvinhu zvangu zvaakapwanya munozviziva nemusoro taura zvinyorwa ndikuda tv neredhiyo speak nemaseti 2 emakapa angari padhuze netv achibvumira une mhosva kuti wakuda kuda asi mazuva dacho achakudai nahani maana noumba kwedu kana sepi vangu kunyanja maana nguva yakadii kuzvigara dzakwanisa gori mune mwana mese mati isine mombe wani akabva nangopedza nevanhu avachi mombe indira muriwo ndizvo tati paiswe mombe 1 imbindira muriwo
Mazuzo ere mkuu. Oye. Atinowana vanhu vakudai. Zvitokudai. Wasizwa mombe wani. Ndise mapilisi zvino property ataurwa. Usashere kule mukati. Kozi mama auchangomuramba ndiko. Usashere kuramba mukadzi mari. Mari kuti umpe muchiramba kutwara. Iyo kuti ukadza uchangudai. Zvakwana. Kana akushedzwa, ndarinobera pedza kwa. Arikumbira dola uko mubatsirei. Amai vari kupuwa sani ndawo inodhora. Asi $1 cha. Imari. Apana dola ira kumomba. Apana dola. Kumomba. Dola. Bayo. Mungisi nyaya ndiri kutava. Ndakupfeka imba ndinchete. Mugara. Ndaona SM TV yenyu ndi engineer ndiri kushanda pamuzara. Munyara chete. Ipa mukadzi. Pfugama pautaura kuti ninge handichakuda zvikonzero zvakati zvakati 5 zvikonzero pfugama tarisei 5 Chiitika sangu. Uzindikola sana. Chaudisaka. Andichakuda. Pamsaka pei. Konzero zviasha. hasha chete hasha manga ikweshwa achipera but hapana zvikonzero ka Chambire nani? ndopfugamawo zvaikona baba ndarambirwa hasha ndarambwa musingazivi asi ndina hasha dzakapfuuridza Yakakuta kanopedza. Ndisazokwira kuchitania kuma. Kune mombe yenyu. Amaizo. Mise mombe yenyu, mise mareka yenyu munozadzisa. Mise tirane. Anchibodzere. Anchitirane. Property no yani. Property apa Mise mtwa 16. Wana washamani zofurira. Mtwa 16 ndoda makampuni zise. Wawe. Inonosaina kusuko. Sia uzini. Apana mubati. Ndiro zvei. Saenya mpara. Agora, quando eu tchau, eu não tchau, né? Mombe. Umbaji. Mwezi. Makapu za 16. Makapu TV za 16. Mombe umpa mwezi bwana. Kuchine za kuzuru. Tushibali ndio ndo train. Mwana. Mwanzo baba. Mwenye hizo zimba wapi? Ni mageti ni mageti. Mangwana zizizolezi tena tushiba mangwana. Ni mageti ni maiti zvanga ndakaisa. It's okay. Ni mangwana tashiba. Tsemenya. Tawari tizatipedza. mambo tokumbirawo kuti kana mukomana achinotora zvezvo asamupota achinolewa aiwa pane mupurisa achaenda nomupurisa mupurisa mangwana For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.